sekuru. Ndiripo kadi Chiripo makaduro sekuru. Tiripo ese. Tauya kumatare kwenyu nhasi. Wasvika kumatare. Tasvika kumatare. Amene akadiye machingana. Aiwa, matare tinawo muzvikuti atikaita. Tinotenda. Shuwa. Takandaudzwa kuti dare riripo nhasi ndekekutanga here vazukuru vachiuya kana kuti pane vakamboya vari vega. Aiwa, pane akambouya. Alright. Muna September Gore rakapera. aita dambudziko rake. Sekuru ndavakana ndatambura nemudzimai kungowa ndine zvandikuona but handisi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika uye ari kufamba sei, nguva dzaanobuda nenguva dzaanodzoka. Kana ndikabuda ndichiti pane kwandaenda pandodzoka ndinosvika pandaita sei asipo. Aiwa, achatsanangura zvizhinji achanotsanangura ega. Sekuru ndoda kuti ndibatsiriwe singawanewo chingandito ndicho kuti mukadzi wangu ari kufamba sei. Saka ndakamugadzirira ndikamupa ndikati zvendaanodai isa mvura unozaisira sekuru unoisa mvura yake yekugeza umuzi. Chikafu chaunoonga dzako achibika unongotora unongoti kumwabuke zvichabuda zvega muzukuru. Kanzi chokwadi ndikati chokwadi muzukuru. Shuwa akateedzera saizvozvo. Svika nesuno waita sei atsuka saka zvizhinji achapupura ega mafambiro akaita kuti abva pano kusvika kudzoka kwaita pano nhasi. Chokwadi muzukuru. Titenderei titaure naye. Tinotenda sekuru. Ndingade kutanga nekubvunza kuti imimi sekuru makavaziva sei? Sekuru Amani. Tinotenda. Sekuru ndakavaziva kubva kubasa. Pane mukomana akandidharekta kuti enda kwasekuru. Vandidharekta kuti unofamba wakadayo. Kuti kana une dambudziko unoudza vanhu vakasiyana siyana. Saka sekusheya kwandaita nekuvaziva mukomana yakandidharekta kushamwari yangu ndoshanda nayo. Anditi pane sekuru anobatsira unobatsira. Pakanaka. Ishamwari yakanaka. Alright. Pamaisheya neshamwari yenyu kana nevamwe mazvinoratidza kuti makanga muine dambudziko ramakanga muinaro handiti? Tachikumbirawo kuti muchidimbu mutitsanangura dambudziko ramakanga muinaro rakamira sei. Izvi tinozviitira kuti vamwe vanhu vane dambudziko rakafanana neramakasangana naro imimi vagozozivawo kokuenda vasazofira mudundundu pazvinhu zvavanenge vachisangana nazvo muupenyu hwavo. Ndo zvinotibatsira kuti vamwe vanhu vagozivawo kuti una sekuru anogona kuvasunungura dambudziko rakafanana neramakasangana naro imi. Motaurawo henyu izwi ranyu rakatisununguke nekuti handi matosviki maakuzambuko kwenyuka. Tinotenda. Dambudziko rangu mawiri arakaita ndofunga inini ndanga ndaita dambudziko. Dambudziko ranga ndinaro inini ndandine dambudziko rekurwara nemusana. Ndarwara nemusana ndine shamwari yangu yandaitamba nayo anoitwa Gift. Shamwari yangu iyi ndo yandaipota ndichiudza dambudziko rangu semunhu aisvika kumba kwangu tichitaura nyaya dzekuchidai. Akanoti ndamuudza dambudziko rangu ubva atora advantage kuti mumwe wangu arwara ubva atanga kuenda mumba kwangu. Akatanga kupinda mumba mangu akatanga kupfimba mukadzi wangu. Apfimba nomukadzi wangu handizivi kuti wakadanana sei, asi semunhuwo wandaifarira ainditora tichienda kubhawa achindidhakwisa achididi. Saka ini handina kunge ndakaziva kuti munhu ari kunyangira mudzimai wangu. Saka nemafambiro ataita vanhu vakazotitaurira vakati no, munhu ari kudhakwisa. Kudhakwisa kwaari kuita ari kupota achipinda mumba. Saka semunhu ndinofarira ndinodhakwirwa neni, handina kumutarisira kuti angandidaro. Saka zvakazondibata ndezvekuti pese pandaiti ndakasiyiwa nemukomana aindisiya anditengera doro wendi. Saka vanhu vaibva vatanga kuti atengera doro kuti mukadzi wakaita anoshandiswa. Saka ndakabva ndatanga kudzoka vanhu ava inda vachiti pese pandenda sangana neshamwari yangu
vanodaro. Saka pandakazonoita kuti maitoti vada kutirenganisa ichokwadi because ina handina chakaipa naye, hatina mubva takakanganisa kutamba kwatakaita. Saka ndakazongotiwo rimwe zuva ndakati arige nditise ndimbotresa. Ndopandakaona mafambiro emukadzi wangu kuti dzimwe nguva ndakabuda dzandodzoka ndiona papasisina munhu, dzimwe nguva pandinoda kuti ndisvike pamba ndosvika munhu akachimwe dzakudadai kudzoka kwake mamwe bendake ndanda kusazvinzwisisa. Ndopandakada kutanga kutresa, ndopandakazonota se handina kuda kuti ndinokasika kuti kunobvunza mumwe wangu nenyaya yekuti ndanda kunyatsa kuongorora kuti uyu anenge ari kudana nemudzimai wangu, but kuti ndizvijekese kuti ndizvo handina, but kuziva ndanda kuziva kuti vari kudanana nemafambiro aita movement yake nemovement yemukadzi wangu zvainopindira. Saka ndanda kunoona kuti uyu anenge ndiyakuita se ari kupinda mumba mangu. Ndobva ndatanga kuudza shamwari dzangu. Saka ini zvandaifunga kurwisa kana kuti zvikanzi aiwa iwo ena mubatsiro ikoko kunokwanisa kuita se kugadzirwa zvinhu zvako kuti zvibudise azvaita izvo. Saka ndauya kuna sekuru, ndakasvika kuna sekuru ndaona dambudziko rangu mamiriro andiraita. Ndo ndakataurira kuti sekuru, ndauyawo ndine dambudziko rakamira rakadai. Sekuru vataiwa no dambudziko rako tinokwanisa kuita se kugadzirira musekuru. Ndobva vandigadzirira ndo pandakazoona mukomana akuzouya akunditaura kuti ndane dambudziko rakadai. Saka baba akauya achiti ane dambudziko, idambudziko rei raakasvika kuti ndaane dambudziko? Akati nhengo yangu haisisina kumira zvakanaka. Iri kuita sei? Iri kubudisa makomo. Nobudisa makomo? Mukamutika ini makamutii? Aini ndakangomuti handina zvandinoziva iwo ita semaitira unoita ndopakazokwanisa kutanga kunditaura chikoro. Kwakadii kuenda kuchipatara pamwaisikika? Akaenda kwaakaenda aibatsirwa, ndofunga aibatsirwa mara aibatsirwa bhozi zvagara. Akambotora nguva dzeni 6 months isai achiita zvaaita achibatsirwa kuzimara azoona kuti ano zvinhu zvakuru. Ndopakazoya kwandiri indaona kuti munhu aramba akundinoisa, ndopandakazoudzawo baba ndoti azogara pasi. Ndopakazoona kuti titese timboona tichiita sekuti tifambepo. Ndazvaudza mune mafambiro akaita angadaita. Mudzimai wenyu wacho ari pano? Kwete, mudzimai wangu akatiza asisi akanzwa nyaya idzi dzakuita sekudaiso akatiza. Saka ndakangomutarisa kumba kwanamai wacho. Ndobva pandakazonzwa kuti aiwa hakuna wanamai wacho ainzi akabuda. Ndofunga akaenda kusava. Saka vamwe amaenda wandanani kudzoka baba? Ndavaina baba chete ava shamwari yangu yavaina nemudzimai wake natisisi wacho. Apa ndo shamwari yenyu akapinda mumba menyu? Iyeyo ndiyo shamwari yangu. Mukomo, pane zviri kutaura ava ichokwadi? Ichokwadi. Chii chakaitika? Imi rondedzeraiwo zvenyuwo zvavataurawo tazvinzwa. Chakaitika ndaiwirira neshamwari yangu, taiwirirana zvakanaka. But chaitika ndechoti mukadzi wacho akatanga kuita zvinhu zvekuti anga akunyanya anga ari kuwirirana neni zvakanyanya. Ndaisazvionawo pakutanga. Ainga angonyanya kuramba achitanga ari kuwirirana neni, asi uyo anga ambondudza kuti musana anga usi kuita aita ari kurwara nemusana nemuzvakaita. Saka ndakazotaura chokwadiwo ipapo. Ndakazoneziramba zvairamba ichiita mukadzi wacho. Ndakazotadza kukundawo semurume. Ndakabva ndatanga kudanana naye. Shuwa ndaenda naye ndaitoenda kugawa vamwe vacho totenga doro. Bozi uyo anofarira doro singaiti. Saka ndaitoenda naye tosvika tikatenga doro. Mukadzi wakaitombotaura neni pamafoni zvekuti dzimwe nguva ndanda kutotya kuti abate foni yangu nokuti ndaimbomupa foni semunhu wandaiwira naye. Taitombochindana mafoni. But ipapo ndanga ndakuita ndichiramba but aisanyanya kuzviona. Ina ndinotoziva kuti ari kuzvionawo. Saka ndakaramba ndichingodaro ndichirara nemukadzi wacho. Kutaura chokwadi nditoda kuti andiregere. Shuwa ndaizviita ndichirara nemukadzi wacho. Saka ndakazongoti pane pamwe pandakazongoti ndarara naye ndofunga muna last year muna September.
ndakazongana ndakutanga kuita ndikuita tumapundi ndatanga kuita semunhu ndandakuti ndakanoita unorasa mvura nechinhu ndichirumwa rumwe kutoratidza kuti pane chinhu ndirumwa rumwe ndikanodai sana ndakuzoita sandichiona ndakuita tumakonye twewaiti zvakanaka ndakambogara ndakanyarara kosi ndakushaya ndotaura chiti chii ndakatomboenda kukiriniki ndikasvika ndikatonzi pamwe uri kurwara chii ndikasvika ndikabaya majekiseni hapana chakachinja changa chakundinetsa nyema tumakonye toti kosi ndoita tumakonye twewaiti tinenge tichindichi plus chakazotanga unoshandisa ndakazotanga kujiwa ndakuenda nekumashure kwese zvekutoti chero kuchimbozi izvozvi kunogara kunenge kuchindirwadza kosi ndichijiwa netumakonye chai ndazokazotanga kuita zvimwe zvimakonye pazvinodya paipo panosara pachiita zvinhu zviome ndichijivika saka zvekuti ndakadzamura ndaona kuti hapasina zvekuita rega nditaura zvakanditorera taimewo nditaura sezvinhu zvavo but ndakaona kuti zvanyanya zvekuti chero mukadzi mumba chai nandakushaya ndomudza sei nandakutongorara ndakaita zvakaita nehembe dzangu nokuti ndandisingade kuti futi chiti azvione mukadzi akazviona ndachishaya ndomudza nditi chii asi ndakazoona kuti apa ndisina way out wese zvanga zvaramba plus ndakurwadziwa. Zvakatora nguva yakadii muchidanana nemukadzi weshamwari yako? Zvakatosvika toti 6 months. 6 months dzinomboshika chete. Mukutaura chokwadi kuti mukadzi wedu akatanga kuekitirai kana kuti ndimakatora zvandezvo weshamwari yenyu akuudza kuti ari kurwara nemusana saka kumba uko hapana bonde riri kuitika mukati nechirega tigadzirisei? Panguva ino handikwanisi kuti ndinyepe, handikwanisi kuti ndizviti ndiri kutaura chokwadi, asi chokwadi ndochandiri kutaura nekuti ndakutoda kubatsira. Handikwanisi kuti hamwe ndakazvitaura ndoita sendoda kuzvichenesa. Hapo kana zono saka tinoplaza mugona here kuti nyepera kuti sekuru variko vanogona kutiudza zvimatangira akaita nyaya yachona. Ndochokwadi chane ndochitori chokwadi chane iye munhu akadaro ende sekuona kwangu kuti nditaura kudaro ndoita ndikushora mangu but ndofunga nekuti iyoyo mumba macho mane zvanga zvakunetsa iye akatora advantage but inini ndakazotora advantage sekuti ndini munhu wechirume indaifanira kuramba nekuti ndaifanira kurespekta shamwari yangu dai ndakadaro pamwe dai ndisingasvika padambudziko randiri izvozvo. Imimi kumba kwenyu bonde renyu rakariraite nadzimai? Pandikangotanga kudaro ndakatanga kusaita bhozi zvakaramba zvingowedzera kuchika zvekuti handisatokwanisa bhozi ndaita kuti pakuita weti nenjirwadziwa kunogara nenjirwadziwa saka handisakwanisa. Apa makaenda muri muponesi wounobatsira adzimai veshamwari yenyu? Ndakakanganisa tingati pendurane zvatataura. ndanga ndisiri muponesi hangu handingati ndanga ndiri muponesi. Muri muponesi kana kuti bondera kumba kwenyu madzimai enyu munawo imi makunotanga kunobatsira kweshamwari yenyu kumba kwenyu mamusingagutsikani here nokuti kana wazokundwa nemwedzi kuti akutarisawo maaggravating circumstances ekuti dai manga makaguta kumba kwenyu ikoko ngadaiwo makaita sei musina kumboenda kune umwe mitozoti nditori bho aisitoti mumwe maamuri right ndoti patoda kutangira maamuri right asi makaenda kuti munoponesa mudzimai weshamwari yenyu nekuti akanga asingawani bonde kumba kwake. Handikwanisi kuramba sekuti kutaura kwamuzvita but haisi nyaya kuti ndaiti ndikapona asi semunhu wechirume ndakakundwa nemedzi wevakadzi ndakatadza kuzvidzora kwavakadzi ndoke kutanga here muchibuda mumba menyu muchienda kweshamwari yenyu kana kuti kune mumwe futi kwamunoenda? Aiwa hakuna ende handitoona nyete zveshamwari ini handitonya nyete zveshamwari ndinganyema shamwari yangu handaitotamba nayo ndiyoyo ndosaka zvakatonditorera time kuti ndishayiwe kuudza kuti ndikwanise kubatsirika nokuti ndasina kana munhu kutamba nayo ndosaka ndakatora time ndakanyarara ndatisina kana yekuudza nokuti munhu andaikwanisa kuudza ndishamwari yangu iyo of which ndiye munhu wacho wandanga ndatadzira. Amai murume wenyero zvarutaura mukuzvinzwa makatanga kuzviziva sei kuti murume wenyu ane dambudziko rokubuda makonye kunhengo yake? Zvakatanga kuitika September iye akabva atanga kuramba bonde aitora rakapfeka achiti ndakaneti vandazoti umwe musi kokuita kwenyu kwakaita sei kwekuti everyday nekuti tatione makore tinewana tu akatora makudhaya 2012 but nhasi makutanga kuti maneti iye haana kana kumbundudza chokwadi vandafonera tete chivaudza ndozveuno tete vakada kumubvunza tete ndovamwana vabarikana
tete makauya mukataurirwa ndii ndakafonerwa nemuroora zvikati tete madi mambosvika kuno urwere urwu kunonga ndichaunzwisisa kuti urwere rudzi nehanzvadzi yenyu iri kurwara saka inini nokunzwa urwere ndobva ndati aregai ndinoona hanzvadzi yangu kuti urwere uri kunetsa nderupi ndokukwira kwandakaita bhasi ndichiuya kumba kwemuroora ndichisvika kumba kwemuroora ndichibva ndisanangurudzira urwere ndakatete muno mumba hanzvadzi yenyu iri kurwara asi handizive bonde kubva September hapana bonde pane zviri kuitika pari ndikati aiwa zvinetse regai tinonzwira tiri pari pamwe chete titoti chii ndokuya kwataita kuno kwasekuru kuti tinzwe tese kuti zviri kufamba sei. Amai muri kunzwa kuti murume wenyu akanga ari baba muponesi kushamwari mudzimai weshamwari yake unoziya maifambidzana nayo mogara muraini mwachete makanzwa sei zvinomochinzwa kuti ndozvinoitwa nemurume wenyu kune mukadzi weshamwari yake? Ndakabatika nesingaiti imimi kumbawo adzimai vake makanga musingamunyime bonde here? kana wandina ndakamunyima hapana handina kana ichokwadi ichitaura naadzimai vako handina kana wanditaura chokwadi handini ndakatoshora munhu anditonibata zvotorutoya pano ine kuti ndedambudziko ndotonyara kana kutarisana navo vese vanhu vandaigara navo zvakanaka zvisina izvi munogara maraini mwachete iye zvinezvi imba yeshamwari yenyu muchaiita sei? mukadzi zvinezvi zvakatiza mamuchiita chiupongo nemukadzi weshamwari yenyu zvichaita sei? zvakadondomera zvokuti chekutotanga chacho nyangwe ndichitaura kuti nyeimba inini wacho nezvandiri neutano hwangu izvozvi ende kuti ndizive kuti vanokwanisa kusunungura kuti vandibatsire kana kundiite sei handitorina ndiri pakati ofuichi kuti nditange kuti ndokumbeoregerero ndotoshaika ndotanga ndakananga pari ndosanga ndatozongotega ndiende ndinotaura ndosanga ndatobvuma kuuya kuno ende ndoda kutotendawo mukadzi wangu ndoziva kuti handikwanise kutaura nchidaro asi tete ndowandototenda zvakanyanya nokuti ndowakwanisa zvokuti wakwanisa kutaura nevanhu vese wakwanise kuuya nesi kuno dai shamwari yangu yacho yaramba yakamisa mwoyo yakaomesa mwoyo pamwe ndandichitongofa ndakadai. saka maitirana izvo zvezvi muchiita zvibonde izvo zvezvi mabonde anouya nemafevha chii chaungava kuitira mukadzi weshamwari yako? Ndingati pane zvakawanda sei ndaigona kungotengawo muriwo kana ndikaita sei ndaikwanisa kungotengawo muriwo dzinongwanda but hapana mari yakawanda yekuti ndaitoti ndaivapa mari tanga takungoita kunge tiri kuita mukuwirirana ndochokwadi hapana zvakawanda zvataipromisana sekuti tingatoti mari kana kuti sabonde renyu maitira uyu mukadzi womunhu akaroorwa yokumba kwako kune munhu kune mudzimai futi bonde renyu maitira ndanga ndaitomboenda panoti pamvere chena pamaloji ndokwataiwandienda kumakadi kutora mari iwe makanorapisa mune shamwari yenyu yamaizonobhadhira kumaloji kuti shamwari yenyu yamunoti shamwari yepamwoyo ibatsirwe musana wayo uri kusiri kunzwa zvakanaka pana dambudziko raainaro mumba make. ndosaka vakuru vakati kamoto kamberere ndizvinizvi ndakatozvitanga sefani ngakuti ndotoshaya kuti ndakazvitanga sei chero ndakagara panapa handikwanise kuzvitaura kuti ndakazvitanga sei asi chanongokwanisa kuya chero ndosaka vakuru vakati kamoto kamberere zvakatanga sekutanga ndaisatoziva kuti chichasvika kwazvazvinosvika so dai ndakakwanisa kungozvidzora kutanga dai zvinhu zvisina kumbosvika kwese. makaparirwa mhosva handizvo mukomana uyo ari kuchema chema imi makamboramba sei mairamba kuti hamuna zvamunoziva? imi maiziva kuti mauya kwasekuru amadhi vakugadzirirai asi mavhotaura mega kuti makamboramba kuti hapana zvandoziva handizvo? chandaiitira kudaro ndaida kuti nekuti mafambiro azvakaita nguva yandakatora
ndagadzirirwa handina kunge ndagutsikana kuti ndizvozvo because ndakangoti ndaitoshoora kuti sekuru vandidyira mari yangu hapana because hapana zvandaiona zvanga zvafamba but nekuzoramba achiuya nekuzondiratidza dambudziko ranaro ndopandakazonobvuma zvishuwa kuti chii ndaitofunga kuti pamwe zvingori zvinhu zvada kutongoita zvisina basa ndatoshoora sekuru vacho kuti hapana panochaonesa. Imimi pamakanzwa shamwari dzenyu dzichitaura kunha ese aya panguva yekutengerwa doro pai pese makazogona here mukana wekuti mutaure neshamwari yenyu muchimubvunza kuti naivo vanhu vari kunditi iwo hausi kufamba zvakanaka neshamwari yangu? Handina kukwanisa nenyaya yekuti handisitorina kushamwari naye because pandakangotanga kukonzwekudaro nekususpecta handina kuzotaura naye dzimwe nyaya dzakaita saidzodzo taingomhorisana ndotodarika ende anga kutoona kuti handichada zvekutaura naye because ndandatongofunga pfungwa dzimwe dzanga ndafunga because pandakangoudzwa kuti enda kwakati ndangoona kuti ndokungoti nyaya yangu ibude zvakanaka. Ndo solution. Baba ndimi maperekedza mwanakomana wenyu ka? Ichokwadi vakoti ndamuperekedza. Imi munotiwo kudii nezvakaitwa mwana wenyu neshamwari yake? Shamwari yake maiziva here? Shamwari yake ndaiziva zvikuru ende vakomana yavo vaikuronotsika nditsike chakazondirwara ndezvokuti mwanakomana wangu paakanga achindiudza kwenyaya iyo ndakati iwe unopenga here zvakutaura izvi zvikanzi kwete baba ndakati imbodzokera unyatsa kufunga zvakanaka ndobva auya achichema zvoshuwa zvikanzi baba zvandiri kutaura ndizvozvo ndakati reti iwezvo wauri munhu womurume wafungei zvikanzi no baba ndiro zvandafunga kuti ndimbofamba ndichiita inini sababa zveshuwa ndakarwadziwa ndakasvika kuburitsa mombe yangu mudanga ndakati mwana muchega nditengese mombe iyi ufambe nokuti wakaona zvadai musha waparara zveshuwa ndakamupa mari iyo mwana iyi ndobva afamba aenda akadzoka zvekare akachema pamberi pangu ati baba mari yamakandipa yangonyura mahara ndakati sei uchiti yanyura mahara zvikanzi hapana zvekushanda nekuti namanje izvo ndakangotarisira kwandingaenda kwacho mari yakangochema ndakati no mwanangu usanyanya kumhanyira zita vanhu vechikuru tinoziva zvinoita sei zvinoitika mbichana asi zvinogona kuzokunakira ndobva adzokera zveshuwa bva agara saka ndakazoshamisika mwedzi wapera yako yaiti baba pane kanyaya kandakanzwa ndobva ambondirumaonze kanzano ndakanzwa kuti shamwari yangu yega akurwara zveshuwa ndakati no kana ari iye akazviita iwewe mwanangu usabvume kuti ndiwe wakazviita sei wakazviita zveshuwa ndinoimba naye nemashoko ataura kuti akamboramba kuti zveshuwa handina kuita sei handina kuzviita ndobva ndabva auya zvikanzi baba vanhu vaye vadzoka zvekare ndakati mwanangu iwewe seshamwari yako chitaurira naye kana kuti mouya motora hama yashamwari yako youya togara nayo pasi totaura nayo iwewe kana seshamwari yako inokurwadza seve munoita sei mobatsirana asi chinodikana ipapo mwanangu handidi kukutenderera isisi vanhu vechikuru tinoziva kuti kana dai nyaya dzakadai dzakaenda mamambo dzinolipwa saka anofanira kuita sei kutoripa nemubhadharo kuratidza kuti akapinda mumba mwechi nemunhu zvakapinda munhu aparadza musha wako zvichiva kuti aparadza nyinyi baba wako ndomataura andakamuita mwanangu kuzama azotaura kuti baba ndaonana natete wacho wakazoya wese kumba takakurukurirana taiwa imi matete vacho zviri muripo kana muchikwanisa kuti tifambe zvechokwadi tokwanisa kuita sei kufamba asi tinoda muripo wenu ndomakurukura ndaira nemwana pari kunziva zvino nezvawakaitirwa neshamwari yako tisati aenda kuna sekuru tinzwa kuti anokwanisa kusunungurwa iwewe uri kuda kuitirwa sei panyaya yawakapurukazirwa danga kwawakaitwa neshamwari yako? Ndinofungura ndichiita ndichifunga kuti shamwari yangu kana yafunga kuti ndiiregerere achikwanisa kundiripa anokwanisa kundipa mombe 2 but pamombe 2 dzandiri kuda asunungurwe asati andipa nenyaya yekuti ndiri kuona kuti tirikona kuzotanga kukakavadzana ndada kuti abatsirwe ndauya kuti abatsirwe but ina hazvito kuti abatsirwe asati andita asati andipira
saka inini sehanzvadzi yake unakumbira regero kuti aiwa muripo unowa uripo sezvo mumwe wako una akumbira regero nekutambudzika kwaari kuita saka muregerere warapwe utozotangira ipapo saka ndauya inini tete vake hapana paanotadza kuripa. Hamucharatidza zvenyu ini ndoda kuzviona zviri kuitika pamuri izvozvo tichaenda kusina vanhu. Tete imimi izvezvi ndimana chipangamazano va munoti chii nezvakaitwa nehanzvadzi yenyu kune vanhu vari kunzoko vamungada kurayira marenge nechipfambi chegumbo panzi? Zvakaitwa nehanzvadzi yangu iyi zvinhu akashaisha, zvinhu zvinorwadza kana zvikaitirwa ini kana zvakaitirwa munhu, zvinhu zvinorwadza, asi semvura yadeuka haichakwanisi kuchovereka, zvinhu zvakatadzika, asi handizvi kurudziro kuti zvakanaka. Zvakaitwa nehanzvadzi yangu zvakashaisha, akakanganisa. Saka inini ndiripo kuti hanzvadzi yangu akakanganisa, ndakumbira regero, tichagara naye pasi kuti zvawakaita hanzvadzi yangu izvi zvakashata, famba nenzira yakadai nokuti zvinorwadza munhu wese, hazviitirwa munhu mumwe chete. Semwana wangu uyu hanzvadzi yangu yakaitirwa izvi, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinobata. Saka inini ndiripo kuti ndikumbira regero kuhanzvadzi yangu iyo yakaitirwa izvi nehanzvadzi yangu. Shamwari wainzwa kanyaya yekuti abda mombe mbiri dzinouya rini? Handari ngokumbura kuti akakwanisa kundipa chero nhasi chipiri, akwanisa kundipa kusvika Saturday, ndonoenda tonotaura navo kuti vane mombe dzavanadzo, ndokunotaura navo kuti asi mari yandinayo ndokwanisa kuona kuti totaura nhasi, but kusvika mugore tinenge taona kuti tabatanidza sei tosangana nayo. Vazukuru venyu vari kutaurirana, pamwe ndakuenderai kumberi nekuti ndasvika pakunotsvaga kuti akakanganisirwa uyu ari kuda kuripwa nei. Hapasina zvokuhwanda apa, sekuru nyaya iri pachena. Munhu ari kuti ari kurwadziwa, tichatarisa kuona kuti maronda ake aripo here zveshuwa, kuitira kuti tibatewo chokwadi, tive neumbo hwekuti ndozviri kuitika. Imimi chikumbiro chataurwa chenyaya yemombe machinzwa vazukuru vachitaura. Right, muzukuru ene ndikuzvinzva. Ine handiwedzere ende handitapudzi, ende inini ndikutofara doko kuti nawo inoitika mai ndekuti matare anosiyana. Vanhu kana vachipinda matare ndoshawanza shoko rataura muzukuru, aibhenga achitombofona mashure, sekuru dare rangu, sekuru dare ringataiwa muzukuru, dare rako riri kuita sei? Riri kuita muzukuru, asi matare ndianoita sei? Anongosiyana neropa yako, asi zviri kuita sei? Zviri kuita. Sekuru nhasi kuona mushe munenge makanichita maneta handije mari munhu muzukuru. Kana ndatoti munhu chibvisa mari yedare, mari yedare inenge isiri mari yemushonga, asi ndeyekuti ukwanise kupinda mumatare masekuru, uonekwe midzimu yako nemidzimu yasekuru amari zvibatane, sekuru vagone kutekedza chii matare. Zvimwe izvi zvichazoripwa mushure kunge dare rako raita sei? Rabuda pachena. Saizvozvi nhasi kei yabuda pachena ke, yabuda pachena. Iye ataurawo zvake zvaari kudawo, sekuru achataurawo kamabadza ako. Ano atizvoni tisati tauya kuna mabadza anodiwa nasekuru, atizvoni muzukuru uyu ati anokwanisa kuripa, uyuwo ari kuti imi musamusunungure asati aripa. Saka tiri papi? Noti riri mudare masekuru amandu vataurirana zvavari kuda, asi kwamuri mimiwo zvakamira sei? Aiwa, hazvina kuipa. Izvi hazvina kuipa, zviri kubva pasi pemwoyo wavo. Asi nichandinokumbirisa ndechekuti iye muzukuru nyakuita nyaya dzake idzi ngaakasire, nokuda kuti mushonga iwo akazononokera nhengo yake nepayavo, handifungi kuti kumberi vanogona kusaita mberi, kungaakasire usekuru agone kuita sei? Kumugadzira adzokedzana. Sevanhu vakanonoka futi vachimbopoterera vachienda kumwe vachivanza urwere hwavo. Pane nguva akapa mushamukaona kuti kubva September kusvika pari zvino, ende paakabva pano angobva pano pakuita week 2 weeks anga akutofona, sekuru dare rangu harisati raita, sekuru dare rangu harisati raita sei? Harisati raita, kusvika ega agutsikana nezviripo kuti aiwa dare rakabatwa nesekuru raita sei? Rafamba.
yabata musungu yabata musungu kuti kuirana kwaita nembavha yake toiti mbavha ke kuirana kwaita nembavha yake aiwa izvo handizvirambi izvo ndozviri pasi pomwe akakanganisiwa saka zvakuda kuti iyewo mbavha nenyakubirwa wowirirana kuti waone kuti vangabhadharane sei iri ndakutongonzwa kubva kwavanhu kuti aiwa sekuru tauya bcause kuuya kwavo kwaruma kwandichaita sekwandichaita kuti agonodzoka kuti dzokedzana kuti aite zvakanaka. Ndine mubvunzo wandandinawo ndakamirira vazukuru vari kunzoko vakafanana naiyeyo wokungoti 1 week apedza kuitirwa dare obva afona achiti zvinhu zvangu asati zvaita. Ndeipi dzidziso yamungapa takanangana nedare rasekuru Amadhu kana munhu achinge ashandirwa zvinhu zvake anofanira kunge achimirawo kwenguva yakadii kuti zvinhu zvake zviendeke kana kuti aro anoda kubata musungo wake kana mbavha yake kana kuti hameno zvaashandirwa zvese mumatare pane nguva yakadii kuti zvinhu zvisati zvajeka kana kuti zvisati zvabata musungo kana kuti munhu asati abata mbavha yake kana ari munhu anga auya kunoko achikumbira kuti sekuru ndakabirwa zvinhu zvangu isiri nyaya yevakadzi pamwe munhu akabirwa mota mumwe akabirwa hembe mumwe akabirwa TV wagona muzukuru chandotaura ndechekuti vazukuru vangu munouya kuna sekuru sekuru vanokuitai zvamukuda asi nawo iripo ndekuti muenzanisi wangu andimuona pari muzukuru akauya September auya September ndikamugadzirira mu2 weeks idzo akafona sekuru zvinhu zvangu hazvina kuita sei hazvina kuita asi munhu wake anga ataita sei anga atobatwa nayo inoitika ndekuti vamwe vanomboedza mukuona kuti anga achitofamba achitoendawo kumwe kuda kutorwisa misungo yasekuru kuti ndikakuite sei ndikakunde munhu anogona kubatwa but anogona kunonoka kuya kuna sekuru asi chinhu chandinoimisa ndechekuti kana wosvika kuna sekuru dzikisa hana yako zvakanaka hongu uchitaura nasekuru zvinhu zvedu zviri papa handiti asi chandinoziva ndechekuti mbavha inoita sei inobatwa mukatarisa kuti apa pane mwedzi mungani kubva September but vasvika nhasi ende zvendaa nokuti umwe anogona kungoti aita semaitiro aita hapana kumwe kwaenda hanina zvaanombozva kuti zvinongodii zvinobva zvakubata ipapo handiti pamwe 2 weeks pamwe week pamwe 3 days zvinogona kumuita munhu aita sei asi havasi vese nokuda kuti umwe anogona achifamba achiita zvaanenge aita zvaanenge achiita achiedza kutsvaka kupona kumwe kunhu asi chandotoziva kuti musungu wangu ini kana wabata hapana kwaanomboenda achinzi anoita sei anotozodzoka kana akatopedza gore but pano anoita sei anotopadzoka chete vamwe vacho ndovanozongoti ini ndatofa zvina ndingofa akutongochekesa kuti handingabuda achitya kunyara achinyara ine anosvika pakuita sei pakuparara saka ndinge ndichiti vazukuru niwo musabatikane mukaona mauya kwasekuru Amadhu mabatsiro zvamabatsiro tendai nokuda kwokuti chandinoziva ndechekuti mbavha inyu inoita sei inobatwa musagunun'une sekuru vari pakukubatsirai aiwa pajeka ipa panoti yatora 7 months munhu asati auya kuno kana kuti anga asati auya kuzodura kuti aiwa ndakakanganisa achiedza kutsvaga rubatsiro kune vamwewo muenzaniso unodzidzisawo vazukuru kuti chisi hachiere musi wacharimwa asi chatinoziva ndechekuti munhu anoita sei anobatwa chete zvakuda hana yako mwoyo wako tendeseka nezvawakaitwa nasekuru asi ukakasira akakushura zvinhu zvese zvinobva zvaita sei midzimu inogumbuka bcause tinozviita midzimu yako nemidzimu yasekuru Amadhu zvinosanganiswa ndopandikuti bvisai mari yedare nendichira kuti mari yedare muchiikanda munhingiro sekuru anoita madhuwa avo vane zvavanoita mari anoita kusanganisa midzimu yako neyako achiita zvavanoita kuti zvisangana tikwanise kuita se kubata mbavha yedu bata munhu wedu kureva futi kuti kana ari nyaya yerukawe zviri kureva kuti pamwewo vanosisangana mazuva iwayo havasi kusanganawo handimukuzviona havangabatwe vasina kusangana iwe unongochitongotarisa kuti zvanangobva uku nhasi panangonzi adaisho mukadzi wangu paabuda paenda kana kuti kuhuni kandiragaendera mashopu atonosangana nayo kwete pamwe havana kusangana vaangabatwe kasina kusangana tongovhunza kamuzukuru nyanovhunzisa kuti vazukuru vadzidze kunzou ndizvozvo chekubaka munhu angangoti dheri kubaka pamwe anoti apo neapo akambobapo pamwe mbokangana mbokata omboita kana mwedzi 2-3 asi rudzoka
paya wozoita sei Wozodzoka. asi kana adzoka chitaita sei anobatwa but kana abatwa paita mwedzi 2-3 asati adzoka wozouya paita mwedzi 3 opinda zvamubata ndo mwanenge akuzotanga akuenda muzvipatara akuendawo maprofita akuenda kupa kutsvaga kuita sei kubatsirwa kuti aite sei zvisingazikanwe neamubata. handimazvaona Aiwa tinofunga vazukuru venyu vadzidzawo ipapa kuti chisi hachieri muswa charimwa. Wani vanogona kunge vasiri kusangana mazuva iwayo kana iri nyaya yerukawo mudzimai wako akadzikama mazuva iwayo waari kufambawo naye akadzikamawo mazuva iwayo havasi kukwanisa kuonana. Chechipiri ndechekuti kana achinge abatwa nerukawo iroro pamwe anomboedza kuti abatsirwe nedzimwe n'anga kana kuti nevamwewo vaprofita kana kuti kuenda kuchipatara. Saka zviri kuratidza kuti vazukuru vanofanira kunge vachipfavira ngoma. ngavapfavire ngoma chinotobata chete zvafanana neapa muzukuru waiwa anishuwa mumashure mwanga akatogumbuka chitongonza iwa ataura kudaro asi unokauya saka iwa aiwa zvavataura zvavawirirana aiwa ini handizvirambi. Muripo wenyu sekuru makuchitaurawo wenyu kamuripo ndizve aiwa havangomuripo ini wagara uripo ini nyaya yekubirwa kunyange zvinenge muripo wangu wagara uripo kana ndakubatira munhu wako wakadai so ndoda $500 yangu makoti yangu ndichisunungurawo chi kushanda kwasekuru koko. aiwa pari kunzikwa regai tidzokere kwavari tinonzwa kuti vanozvikwanisa here tozodzoka kwamuri muvhare dare here tichipfuurira mberi nokuti vamwe vanoda kubatsirwawo zvekare. Yasekuru wainzwa kai apa handisi kuburitsa ndoda kuedza kungoprotectawo zvako mudzimai wako waugere naye padhuze naye asina mhosva yaakaparawo. Nyaya yasekuru vati varoda mari yavo inoita 500 yekuti usunungurwe hataroda mombe 2 zvinokwanisika here? Aiwa mari ndinouya nayo kana vatongotaura kuti ari 500 ndouya nayo pamombe then ndandine 1 handinayo saka muchataura natete vanokwanisa kundipa 1 nekuti vanadzo mombe tokwanisa kumpa mombe dzake because dai zvaita ndabatsirwa nekukasika nekuti kurara handicharari ndichifamba kudai ndechingorumwa saka tokwanisa kuzviita ndotokumbira kuti ndikukwanisa kubatsirwa nekukasika twangotipawo kusvika musi Saturday ningeti I think tinenge tabatanidza tese. Aiwa tapanzwa tinotenda kuti munokunda. Sekuru vataura kuti munofanira kukurumidza nenyaya yekuti magarisa musati mauya kuna sekuru musazoti makaurayiwa nasekuru mune mazviuraya mega nokuti mhosva ndenyu ndimanono. Mukoma mudzimai wenyu muchaita sei naye? Mudzimai handisingazivi kuti chii chichaitwa kuti mudzimai wangu adzoke nekuti mudzimai wangu ini nangu handina kurambana naye ndinomuda even akandikanganisira hake asi akanzi adzoka aiwa ndinomuda asi ndindawo kukumbirawo kuna sekuru vatorano pane zvavanokwanisa kundiitirawo kuti adzikame mudzimai aiwa mudzimai. Panyaya yeutano hwenyu nyaya yeutano ndo zvandakachiti baba vachazotozondibatsira kuti tione titoita sei kuti ndigadziriswe because hazvisho dambudziko ndinaro pamwewo ndo zvakabudira mudzimai mumba. Pari kunzikwa baba mwana wenyu ari nechikumbiro kacho kuti ada kubatsirwa chingoti pamusoro ipapo sekuru ndinoona ipapo hapachanyanya kutitambudza nokuti takwanisa kuona panokwanisa kugadzirwa zvese. Saka sekuru avakawa ndo wakuchitogadzira mwana wangu uyu kuti musana wake uitewo baba kwani. Ndo zvinhu zvatinofarira nazvo nekuti tasvika padziva racho chaivo raita zvese izvi kuti uyu abatiwe. Aiwa tinotenda tauda kuti tichisunungura sekuru pane mamashoko amuda kutaura. Kuno ndinodaira kuti hatichisina ndima mashoko kuti titaure shoko ratingangotaura ndokuti mukomana uyu akatadza kuya kunoripa isisi tinongodzokera futi panani pana sekuru zvinhu zvake zvavadzokera futi paari. Aiwa tinotenda chiri musakasaka chinozvinzwira. Vazukuru venyu vati vanokwanisa nyakupara nzvungwa mbavha yemukomana uyu ati inokwanisa kuwana mari yamunoda uyewo nokubvisa mombe 2 dziri kudiwa idzi kuti agone kusunungurwa. Mashoko enyu ekupedzisira sekuru muchivhara matare aya nezvimwe zvamunoda kudzidzisa chero vari kumba kuti zvinofamba sei zvematare izvi.
ya shoko rina sekuru ndokutanga ndinoti kune vazukuru vanyaenda inzwa hongu itai saizvozvo kuti mugone kuita sei kubatsirika dambudziko riri pauri riite sei ripere nokuda kuti ukati unonokera chavazvimboruma kana nhengo yako change isina shanda zvachose atiti saka ita kuti ukasira kuite sei ugadziriswe uye zototaurawo vazukuru vari kunze uko kuti aiwa mukadzi wemunhu abatwe mukadzi wemunhu aite sei abatwe. Ipapo muchiti papo sekuru ndakubatai muro rukawo rungani runokwanisa mhando ngani runokwanisa kugadzirwa nasekuru amati tanzwa kuti ari kubuda honyo ari kudyiwa kumagadziko honye dzichibuda nekumberi ndezvipi zvamunokwanisa futi kuita kunze kwenyaya yekuti munhu abude honyo? Ndine runyoka muzukuru ndine ruware rwekuti kana ukadana nemukadzi wemunhu kana mukatoenda zvechimaenda kusango hapana chaunoona inenge utori ruware noyo honyo ndine mhando 3 dzandinadzo pano ndo dzandinadzo pano dzandinoita inini weruware wehonye nerunyoka kana uchingoti runyoka apa runyoka kana achita runyoka yomuzukuru ndokuti umwe wacho kuti unogona kutsva anditi asi pakutsva kwaunenge uchiita unongoda kuramba makumbo ako ukaisa mumvura ukangobvisa makumbo yako mumvura zvezvi watotanga kuita sei utoboira autofashaira makumbo ndinawo nadzo papi pano saka ini ndinoti vazukuru mukadzi wemunhu aite sei kuba rega kuita sei kuba mumisha umo uroyi ngaupire sekuru anobata vazukuru angazivise kuti mumusha medu mune varoyi right vazukuru kana vachida kuziva kuti musha mavo mune varoyi ngavauye kuna sekuru tinovapa girasi kana vachida kuona pano ndine girasi kana vachida kuona vanouya kuona girasi wozvionera muroi wavo manga musati mabvitaura kanyaya sekuru kwanda rinobasa zvimwe zvacho zvatinge tichimhasana nazvo zvakafanana neipapo taingopera panyaya iyoyo asi girasi iripo pano riripo vakasununga zvikuru vana vachida kuona muroi wavo girasi iripo vanoona zvikuru sei muroi anenge achinyepa anenge achiramba kuti handisiri ndiri kukonzera matambudziko ari kusanganikwa nawo nevana ngauye naye pano vanongouya sefamily muroi anoramba kakuuya sekuru kana ivo vakangouya vanenge vari family yachiuya papi pano vanokwanisa kuuya vazvionera vega muroi wavo vanokwanisa kuuya vanogona kuuya chero iye akaramba zvake chero iye akaramba ivo ngavauya sekuru anozoita sei kuti achizobatwa zvinhu zvake zviparadzwa right kana waona girasi ipapo handiti vaona ivo ndo vachasarudza zvavari kuda nezvavanenge vachiona kuti aiva taona pamuchedo pakamira pakadai sekuru ayo tikuda kuti musvike papi pamba handiti vanondisumudza ndinoenda handiti tunobata basa papi pamba ipapo ende kana kuti ini ndogona kutuma zukuru wangu vamwe vanogona kuti sekuru vanogona kuenda vakanoita mashiripiti ndinosara pano ndotuma zukuru wangu takura tsvimbo iyi vanongoenda chete netsvimbo iyoyo hapana chavanonga tsvimbo vanongedzera bata ichitora ichiuya pano vanozvitakura vega zvinhu zvavo kusvika pabva vakagara nezvinhu zvavo ndovabvisira zvinhu zvavo ipapa pari kunzikwa sekuru pari kunzikwa zvobva zvaparadzwa zvanaparadza vachiona upenyu hwakanaka orit ko kana kune vazukuru venyu vanenge vari kunzoko vanoti isusu tiri marombe mumusha medu mari yekushava hapana hatitorina kana mari yekuuya kuzobatsirwa muroi kwasekuru vanhu iva vanobatsirika sei vanobatsirika muzukuru chandinokurudzira ndechekuti vanhu ivavo kunyange vasingakwanisi vari kwavari chekutanga vanoita vhidhiyo kuona sekuru kubhadhira mari yavo dare chokosha ndechekuti vabvise mari yavo dare vapinde mudare rasekuru vabatanidze midzimu yavo neyangu kana ndichiti mari yedare vazukuru ndikuona vanonetseka zvakanyanya ndichiti mari yedare imari zvavangofanira kana kuenda kuchipatara zviya ndinoti ndisakati handiti ndo mari yandinge ndichireva kuti idare kureva kuti kana wabvisa mari yako idare wakuchitambirwa mudzimu wako nemudzimu yasekuru amadi usanganiswa
wovhenekerwa uchiudzwa zviripo ari kushandisa zvifambo ndiani akabata akaromba mufamily menyu ndiani kugutsikana nazvo kuti wagutsikana nazvo wongoseko zvamutaura zvingagutsikana ndasiziva ndochibatsirana sei ndochitangira ipapo ndechikuudza kuti right izvo zvinofambiswa so tochiwirirana kubva papi kubva ipapo chienda kumberi kuenda kumberi tinotenda idare ndokupinda muna sekuru tugone kutaura nasekuru uvhenekerwe aiwa ndangoti mujekesei panotaura anenge vachingondibvunza wokuti ndoitawo sei saka ndine ndisina mhinduro yekuti ndovapindura kuti chii saka ndakubvunzai imimi zvakanaka muzukuru aiwa idare inenge ichidiwa kuti ndikwanise kusimudza midzimu yangu neyawo tovheneka toona kuti zviri kufamba sei zviri kubva papi upiwa tsanangudzo dzako ukutsikana kuti aiwa ndizvo sekuru waonawo aiwa totangirawo ipa kuti chienda mberi aiwa ndoda kusvikawo pana sekuru unouya kubvisawo mari yako dare sekuru ndoda kuona girasi uonesewa chi girasi aiwa majekesa sekuru aiwa tinotenda aiwa tinotenda tichitendera kuti vhara yedu madare aiwa tinotenda sekuru. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, and spota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media.